former cabinet minister vaDidmus Mutasa vabatwa vachinyebera nyika. Zvinhu zveZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. So panapa vabudisa this photo vakanyora kuti on this 5-hectare piece of my land I'm expecting a bumper harvest of onions. Let's all utilize the land which our forefathers fought for. It wasn't easy to obtain the independence we are enjoying today, as President Mnangagwa say. #nyika inovakwa nevene vayo. Ndopa zvaari kutaura panapa, ari kuti so palendi yake iyi ari kuexpecta a bumper harvest. But isusu neunyanzvi hwedu hwekufambira nyaya tabva tanyatsokudzifambira tikaona kuti foto rake raatora aenda pane rimwe website rinonzi Commodity Online, ndo varidzi vefamu iroro. Ukada kutarisa this guy akakotama ari pakona uyo, obva utarisa uyo ane hembe yered ari apo, obva utarisa uyo ane black, utarisa uyo ari kubudikira anoita nechika white uko, obva utarisa malines aya mamirira akaita, obva wadzoka panapa, obva waona kuti yakropwa yadamburwa panapa, obva wadzoka kune rake raaisa rineri. Uchiona kuti zvinhu zvese zvaari kutaura ndezvekunyeba. Anogona kunga ane farm, but zvekuda kuzobhilivhisa vanhu this kind of farm iriri harisi farm rake, nekuti ratotorwawo online. Angodzura post Commodity Online ndopaabva atora onion iyoyo. Ameno kana farm rake rakunzi Commodity Online, ameno kana farm rake rakunze kwenyika ikoko, because this farm harisimbori muZimbabwe munomu, but ameno kana iye ariro farm raari kutaura kuti independence yavakarwira, independence yekuti vaone mafarm kunze outside Zimbabwe, I don't know. Even ukanocheka pa Facebook kana pa social media yaHope Waching'ono unoiona futi nyaya iyoyo achitotaurawo achikomenda nezvayo.